Good day, TikTokers. Ndinwenyu TikTok elder. Toda kuti tiite lesson on how to pick your niche on TikTok. Saka ndinongone ma TikTok tips and toda kukupai on the what, why, and how of a niche. What is a niche? Why do you need a niche? And how to pick your niche. Kune munhu wese ari serious ne TikTok paunoita setup account yako unofila bio. And what is your bio? Bio ndo paunotiudza reason why uri pa TikTok. You are not only telling us a reason why uri pa TikTok, but you are also telling TikTok the reason why uri pa TikTok. Saka pa bio pako ipapo ndo patinowana your niche. Saka tukuti your bio is your niche, but we should niche down your bio. Saka your bio tingangoti is the broader category ye niche yako yauri kuita venture into. And kana takuzoda kunyatsotarisana neniche yako paunenge uchiproducer paya content, uchicreata your content, unenge wanarrowa down on your bio, wakuenda patingati ma content focused topic. Ndikuda kukupai example yekuti zvandikuda kuedza kutsanangura panapa zvibude pachena. For example, the broader category niche yako unogona bio yako inogona kunge iri entertainment, but under entertainment pane zvinhu zvakawanda zvinoitwa under entertainment. Unogona kunge 1 uri kuita maskits, 2 unogona kunge uri kuita dancing uchingoentertaina vanhu, 3 unogona kunge uchiimba. It's part of entertaining, of offering entertainment kuvanhu, but iwewe unogona kunarrowa down your niche ngoti iwewe uripo pakungoita maskits. Saka unenge uri kungoproducer content in yakanangana nekuita maskits. Saka zvakakosha kuti pana uri pa TikTok urambe ungoita stay within your category. What is a niche? Trikuti a niche ndo reason why uri pa TikTok and content yako yauri kuproducer inoenderana ne niche yako. Saka ndikuti nini, if ndakauya pa profile pako ndakaona content yako yauri kuproducer, ndinobva ndaziva kutoti niche yako ndeyeyi. Niche, what is it? Panapa ndikuti it is something that you are able to do so well. Inogona kunge iri an area yauri an expert pairi. It can be a professional qualification yauri willing to teach other people, and you are willing to teach them for free. Unofanira uchizviita mahara so that uwane ma followers kana ugokwanisa kumonetize content yako. Saka you can be a teacher, you can be a counselor, a marriage counselor. It's a profession yaunogona kutora wotofamba nayo as in your niche. A niche can also be a hobby or something chaune passion kuita. Ndingangotana kana zvokusumudza masimbi uchidzidzisa vanhu. It can also be inogona kunge iri hobby yako, and it can also be your niche. Unogona kunge une passion even kuchengeta imbwa, wodzidzisa vanhu kuchengeta imbwa. You find kuti pane vanhu vanoda zvembwa and you command following. Saka pakupedzisira ndiri kuti panapa niche ndo chinhu chaunofanirwa kuti uzikanwe nacho nevanhu pa TikTok kuti unoita nezvei. When people vachiuya kwauri, they should determine kuti iwewe unoita nezvei, ende vanhu vanoda zvinhu zvauri kuita izvozvo they will be
your followers. Why is a niche so important? You know, it helps you to build a royal following. Ndipe an example. Tombotiwo wakazikanwa kuti niche yako ndiye kuprovide home remedies, kubatsira kurapa vanhu vanongoya kwauri, vanhu vanenge vachida kurapwa. Saka vanhu havangoerekana vangorasika, vanongouya because vari kutsvaga kuti iwewe unovapa dzidziso pamusoro pekuti maherbs anobatsira sei ende unoshandisa maherbs sei kurapwa. So vanhu vese vanenge vachida kurapwa vanouya kwauri. Saka wakaramba uchingoita your niche usingazikanwa kuti unombojamba womboenda uko womboita zvimwe izvo, vanhu you build a royal following. Chimwe chinhu, you become an authority in your area. Saka iyo example yandapa yekutoti unenge uchiprovide home remedies, you find kuti vanhu they will start even kutorefeyana kuti kana uchida kurapwa nechirwere chakati enda paTikTok. Even vamwe vasiri paTikTok wotoenda paTikTok wotonosearcha, and TikTok inokupushira maviewers akadaro. The last thing ndeyekutoti you build it will help you build your brand. Saka ukaramba uchifamba neniche imwe chete unokura, and as you grow your brand, you strengthen your brand and wokudza brand rako. How to choose a niche. Point number 1, what area are you an expert in and willing to offer free services? Anditi saka unotanga kuona kuti ndeipi area yandiri an expert mairi and I'm willing to offer my free services. And why you offer my free services? It's because urutsvaga vanhu my followers, and kana wane my followers akawanda, you will be able to monetize your niche. Mumwe mubvunzo waunofanira kuzvibvunza ndewokuti, does your niche solve problems of many? Vanhu vanouya paTikTok, some because they vane maproblems, pane zvinhu zvavanenge vachida and they search. And if your niche inofongere niche inosolva maproblem evanhu, and vanhu they will find you with their problems and you will be there to offer help kwavari. Chimwe mubvunzo wafanira kuzvibvunza ndekuti, can you be able to monetize your niche, and is it profitable? Niche yako unofanira kunge uchiongorora kutoti ndinogona here kuimonetiza, and kana even ndakaimonetiza is it profitable, because hazvibatsire kuti ugoita venture into a niche yaunotadza kumonetiza and also which is not profitable. Another point ndeyekuti, do you love or have passion in it, and are you able to spend many hours doing it? Because kana wakuzovhura ma-hours ma-life, uchaona kutoti uchaspenda ma-many hours wakavhura ma-life uchiita. Saka you should have passion muniche yako. Niche inofanira une passion and uchida kuti kuita zvinhu zvachona. And the last point imwe yaunogona kuzvibvunza is this question: what can I entertain people with? Because pane vanhu vakawanda vazhinji vakauya paTikTok vari kutsvaga entertainment. They are just here paTikTok for fun. And unogona kungozvibvunza mubvunzo, and if kana uri able to entertain people, you can choose a niche zvaunokwanisa and you venture into it. Remember to subscribe, like, and leave a comment mu comment section uchibvunza about a niche, and come to my TikTok live tozodiscussa nekudzidza zvakawanda on TikTok tips. Thank you.